Hi guys, what I say, what can I say? So this is me deciding kenda ku town. I just board my train. Nhasi regai nimbotaura nechishona. So ndakakwira train yangu zvangu, ticket rangu raitova 450 ndobva ndakwira train. Train yakachipa guys. Train inotoita 450 during peak hours. And I was with my base. I said I do Marabastad. So I was like, baby, let me take you a video. Nditora video ndichida kupi Marabastad kutofamba apo tatotori paChurch Square. Ini nemudiwa wangu tichitofamba paya ndobva taenda kuMarabastad. Guys, love is sweet when you're with the right person. Takuda kudzokorodza futi chirungu. All right. Love is sweet kana une munhu chaiye because ukapinda nemunhu asiri eka ndopa unozochema paya muchiti love haiti chichichi. Taichongofara zvedu tichotora vhidhiyo redu tatiri paChurch Square takutodzika naPaul Kruger tadaenda kuMarabastad paya kutofamba tikutaura munhu ari kurekodha vhidhiyo paya tikutorekodha. So I decided kuenda Marabastad. Vandanoona Marabastad kune madzimati mabed spread awo akanaka guys, like they are so beautiful. Kanaka zvisingaiti, pane madifferent colors, pane madifferent types, zvodipenda nemari yako. But ramuri kuona iro randa ndakabata iro racho ita 275 handizoziva hangu kuti stock imari. Then tabva ipapo tikutofamba tukuenda vatatozotarisa shop yemapoto. Vandapinda mushop yemapoto mondoma ndikaona hangu mapoto awo aitoita madifferent prices. Eblue awo amuri kuona ari kuita 400 awo. Then mahata aripo futi 550 10 piece. Mabone voyage iripo. Guys, kusangochenesa mukitchen kuda vasikana. Fana uchenesa mukitchen medu. Bye.